Wadzoka zvakare mukomana kushanda nokushata. Braka chunga the extra life fighters, the king of Noro music. Wemusiriji. Usarase chiri mumaoko nekuda kuombera rimwe gore ticha kukunyarira. Wairamba mukaka uchichemera yogati nasi mukaka wauma tokunyarira. Zimbabwe nyika yavatema inyika yatinoda nekuti yakatikoshera ndosaka tigere muno. Spencer Chuma Kabinu Gokwe tinoikoshesa ndiko kwatinobva zvakare kune vabereki ndiyo mudzimu mukuru. Mwemukana washemachongwe vakadzi midziyo yatinoda tinoichengeta nekuti yakatikoshera ndosaka tibvisa pfuma. Mwari wenyasha tinomuda ndiye musiki wadengana zvose zvepasi ndiye mufudzi mukuru. MaZimbabwe tinoda nyika tinoida madzimai toada wangu tinoada kana Gokwe toida wangu tinoida kana bhora torida wangu tinorida Mwari wangu ndomuda wangu tinomuda. Ukaona uchivenga Mwari wangofane munhu anozasadza isiva nemukuru wechongwe kana uya anourayira muyenzi uku iri kurarira. Chiri maoko achiraswi pleti kana yasukwa zvokuzoti yakadyirwa nezuro last year yakambodyirwa chiro makorokoza akambodyiramo zvebasa rei kungono kunjalo. Ukaona munhu asikazvinyariri ari dangerous kunge mukadzi anofamba nechacha anogona ngorara anyway ngechimbwa mupengo kushana nokushata. Usatuke mudzimu yako pamwe namusiki ndiwo anokuchengeta kumabasa kwako. Usatuke mudzimu yako pamwe namusiki ndiwo anokuchengeta kumabasa kwako. Chino zine mbudzi yaGokwe kumabasa kwako. Mazoba Andrew pakwekwe Poli kumabasa kwako. Varidzete paGokwe pabomba kumabasa kwako. Ripitozi bhazi revanhu wakavatiza vabereki uchienda paJuni wadzoka nhasi mumusha ndiro dzidza rako. Wakavatuka sabhuku musoro nemhasha wadzoka nhasi sadunu ndiro dzidza rako. Wakamusiya mudiwa wako uchita umudi wadzoka nhasi murudo ndiro dzidza rako. Mukana washemachongwe ndiro dzidza rako. Nomen Pande nemudziya ndiro dzidza rako. Yola Yoshi ndiro dzidza rako. Sekuru baba Sarakalira paveterinary ndiro dzidza rako. Braka Chongwe pakushana nokushata ndiro dzidza rako. Malabishi 4+ chatsunda mutombeni Mufpatek mana kadoma Kike yatwe pambare. Tomboti wafandasi. How many people vanosara vari single mazinguzi ndikubvunza iwe usatarisa pasi. Usatuke mudzimu yako pamwe namusiki ndiwo anokuchengeta kumabasa kwako. Usatuke mudzimu yako pamwe namusiki ndiwo anokuchengeta kumabasa kwako. Aya mwakambaimedza titi brush achida kuseka uko achikwesha mazino kukunyarira. Aya ipatogeti anonzi mastrip rose kana maslipper line chikunzwe futi uchiti ndiri pamagirigiri patogeti kukunyarira. Iyo nyaya yekunyarira nayi yabva yandirangaridza rimwe gore ndaenda kwambuya wangu. Kusvika kwangu handakumbokuona ndasvika sei kana kurara kwangu handambokuona. Ndangozva mangwana kusena mbuya vakuti chimutsai kwasharare neni sezvaitaura madeko akadhakwa. Handakati andarara neni chimutsai achirara neni kwacho. Semunhu anga akauya akadhakwa autozvinyarirawo. Unenge watotauriona nesi nechizevezeve wonzodedzera kuti ingave siki ndatuchimbomira iwanu tokunyarira. Zvinonzi one leg shake a boot another leg shake a boot ndikunzwe futi uchiti one leg shut up another leg shut up tokunyarira. Yes womirira hope kuti dziuye dzobva dzarega kuuya dzotozoya wakukotsira unoita sei tokunyarira. Ndibraka Chongwe kwaSivandava neve Capital Studios Production.